Sekutanga nakapuma sekutanga napuma ndio kufuatilia baba na mai na tete sisi kuendesha kuti mwana wewe angashaya mwana umuna ashaya kudazinde wataenda kuti wataenda babu wa ataenda kwenda kusema saka mwana wewe baba kana tapeta naweza kumleoni kumuona nisiwa takapita ndio tudini ndio wasta hapa utadita la kweli ndio kumleoni kumuona nisiwa takapita atapinda omba nini tese kandeso atapinda omba huyu mwanale hapo ndio abao nini alikubira kufa kubita moyo ngumbo kuona wase pamwengeze matsinza kanoteka kule kutano kashasha maoko bani nandipo papina watoita basi mule wangu teusho tola nini ndia kawala si wanongo ufatwenzi basi na tete na maiyo kuna munishalela mudala libone kazishua uyo valelo kasi zishua takaenda kwa matsikisa isusu takapamba takaenda kwa matsikisa takambata matsikisa chi mpolifiti Right, masikisa yote ambaye kwa masikisa kwa. Sasa ayo, masikisa yote wakaita sasa. Wakafa. What is okay, Taito? Kare, come. Ndio apita utasanga. Kamsori ya utasa. Nairuto andiko moja kama mfuma, anda mfuma. Shakaita mwana mkoma na ushu waka shaika. Kwa hata ndio zaitika kuno. Ndio wako bata moko. Kutoka kawaida wakaenda mkururu ni mzukuru watu shimezana paya mkoma na ndio zeta baba ndio zoti Chirikumbouraya na shimbori chi wanotufanya wangu niwanga mzukuru sikanipona katano shimbomira zinola chazo tole zoto na ukupara mpaka zoya zikazi baba isala utende ndio zoti nyana moto mbio na senti katano nyaka dai yako da mumba acha lipanonzo sikandopata kasupina mba ndobata bati zvino mwana baba ndina kuunganizana na mukoma nemuzukuru sikadalo zwa Chirikumbouraya na Chiee saka tese takabvatamba takanyara sikanazoti inini kai ndichitora mazira ndikuzviita inini muri unamati wawana muri potwa mibatwa mukoma 2019 ndina wakomana 2 wakafa mukuru wacho tiri pada muziko remu wacho remudika wacho mukuru wacho akati vamukuru mudaundura iri anazopedza sondo babhafa tete aitedzera ngoma iyoyo zvautaura zvinhu zvikoresa kuti makazvitaura then how do you prove that munozviprova sei kuti yakaita andopanditi inini kana dai kwakuti pamupasho kuti kutoti kupuma nakupinda paupira ayo tokupumaka kana murutika vavanguruda vaire chichi ndokupuma saka chinozokupa chimwana akataura masiku iwayo mwana akataura ndakandituta zvakazvitaura ngemwana kuti mwana akatoshaka ndiakasi shoko rabuda pa ndikuti anzi makataura nyangu zvikuitika makati murume wangu ndeuyu hatina kutaura kana wangori papo makataura mwana papaina uyu mwana kuzoshekwa papa nekusha tete wakashayika kusha ndakatoenda kwana sekuru ndozvito handitete zvatonaka kana mati iwo mawitness
Ukune witness, it's okay. Saka watabuda way forward. Then how do you prove it? Munu posted. Kana munu posted now. How do you prove it now? Kujapa. Uzishwa ndiye kule. Nina ndoti ndiye kule. Mwana wenyu. Koma akatoto nini ndiko kubata. Mwana wenyu wakati asatafa. Ndozo makota ini. Mwana wangu asatafa. Akati uri kundurayire. Chitinda ina tine musopa zinofunga zvakatika 2019. Ai. Ngadaenda kamsana etapo. Izvaibamba. Tizemo kumba. Izvo zvese hazina basa. Tati isusu izvo zvese zvakataurwa kudaro. Muri kuti tochiita sei to prove uyada kuchenurwa. Unomuchenesa sei? Iye azonditoni kubata ibona. Ndosaka ndatika prove izvaibamba. Zvakatonaka kana ndiri kumubata iwo. Saka chichenesa naye muri kuti muchenesa nenzira ipi? Ndosa ndokubvunza ipi. Munochenesa nenzira ipi? Muri tu. Pacho nyaya kanga itika ngekuti ndati munoda kuchenesana sei? Muri tu. Dari remusha harichenuse. Muda maprofita kana mnganga. Because pane rufu apa. Anditi? Pane rufu apa. Anditi? Saka dari remusha hariprove izvo utakaura imbya. Patoda mweya. Saka ndikuti mweya wamunotaura nezvawo munoda mweya upi? Wekuchechi. Bamba. Yes. Saka tipedze muri kuenda rini chechi kwacho. Ngatite du. Musofe kubani kurumsesa. Pamusoro ma. Yes. Nyaya yekuchechi ndosinoenda kutatsanga. Susu patakaenda kwachesamanga takapiwa madhezi tukanzi ndaimo fambe semhuri yandiri. Tikaenda hapana chakabuda. Tikazodzoka ndo patakazoya kuno. Wamakafamba suyana. Havanotombobvira kubvuma kufamba. Saka ndikuti saka make sense. Ndosaka ndati munoda kuchenesana sei? Mese muri pomurongani? Muri tu. Mimi munoda ere kuchenesana. Munoda. Patika nzira dzacho ndo pari kusiyana. Imi munoda chiprofita cheta chete. Kuuya kanduno zvinyizvo zvevatadzi chete. Zvemahedheni chete. Ndoka ndoti inini Saka hapana solution. Asi uyu wataura kuti ngatishandise kwese. Kana mada waprofita ngatiende kwenyu ikoko. Ngatiende futi kupi kwamunoti kunyika dzimu. Ndakandibwira kwa inini kuti chiprofit kwa vana. Ndoka ari muchiprofit. Muchiprofit. Kondera kumbira sei ndimo dzinoende kusvikira dzimu. Kana watendera. So okay. Right. Pakana go do that. Chita say chita ngakuenda kwacho kumuswa. But muswa 500. 5 June. Chende 5 June chende kwa mura kwenda muswa 5 June. Then afterwards nenda ne answer ndimo nenda mwa. Baba, tenda tu na gozi. Ndota kuba kwa generalist. Israel bamba. Abaje kapa. Unyangwa mwa ndesa wana basa. Wani basa ndi muri tu. Basi tu manja haoni. Aje. Haoni kibaboni. Asakaoneka tochitangrepa. Odaro ni kuti. Zakoneka sechigazi. Ndosa ndati kana asina kuoneka tochitangrepa. Ndiye ari kuchipa date na 5. Inoda kuzwaridza kuti ndate date na 5. Then tochimove forward. Titofambira kuima. Munoda. Kwesi iyo wabvumi chaudare tipinde kuchechi kwa apostoli. Izwa muningira zvakutaura. Ndati baba kwati ndoenda kwese kuchechi kwacho nekuko. Uyu akati ndiri kuda kuchechi chete. Ndikati aiwa uyu ati kwese nekuchechi kwakwarudii ari kuuya. Hatiti ukatuteka advantage kana kuwanda nechechi. Ini ndichakumbira wekuchechi kwake wakuru wake wekuchechi. Kana kuti arumbomira kunamata omumira unamata. Aende kwese kuchipostori
neuko kwese mushaunaka. Chiri important to us kuwirirana kwevanhu nekuti mumusha zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndozvandataura chete simple. Because pano auya munomu wachiwandaka because anozwa kuti kune mutemo unomuprotecta kuti kune freedom of worship, kune freedom kuti saka ndiye anoshandisa. Saka isusu tiri kuti kana aenda hapana dambudziko, tinoita zvakuda iwo zvausingarira tidii hatiiti. Asi tikaona kuti toda kuhwanda tinonokumbira kuna vanokwanisa kuti yes. Ndizvo andizvo. Saka chiendai totaridza kuti after 5 musi wa 5 Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.